Wakomana mu the ruling party Zanu PF hoya panapa vachisvoora zvakanyanyisa. Noda kuti tinoona kuti the World Food Program inoorganiza kuti aiwa toda kupa fund munyika yeZimbabwe. Noda kuti nyika yeZimbabwe iri food insecure, macitizens ari kushaya chekudya. Vane vachikondemewa panapa vachiti havanyari here vachiona maorganizations akadai achipinda munyika yeZimbabwe, but ivo vachifista aiwa pamahigh tables, vachifista aiwa the most fancy dinners. Sana pinda mashoko abula nyugo pana mdoto bo subscribe or like or turn on the bell icon. Fadze mera tanga poster this headline muri kuona rikanzi World Food Program appeals for funding to feed Zimbabweans. Maire auya chipindiro achiti, dear Nick Mangwana, are you not ashamed to be holding banquet after banquet? It's the UN World Food Program is begging the world to feed Zimbabweans. Do you not care about the optics and the reality of the majority are facing starvation, while political allies feast in the people's face? We need new leaders. Ariya pana pachiti vakomana imi ambonyari here noda kuti munofista aiwa ma-allies anozofista zvamakaona kubva paSADC summit, mukaona ma-meetings avanoita, mukaona even the dinner paSADC summit, mukaona pa-commemoration inaugural yemutungamiri wenyika paState House. Munazikuona kuti these guys they are feasting, these guys they are enjoying the taxpayers money, but my citizens hapana kana chavari kuwana. Pana tozoona World Food Program ichiti aiwa toda kuti magaro enyika yeZimbabwe tivape chokudya. Saka chavafunza chiti amumbonyari here muchiona zvinhu zvakadai zvichiitika. Kuti zemafungiro enyu moti kudii pamusoro pemashoko ake, pinai comment section medu, musano subscribe or like, turn on the bell icon.